for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Now, Shoma. Anzi kwakadi kwa mabva ndaona mumatare mangopinda pwere vana vadiki moga kudaro kwakanaka here? Kwakanaka zvishoma sekuru ndauya nadzimai vanga ava vari kunza kudzimba apa ndikangana-ngani ano muda kuwanisa mutupo ka dare renyu ndichikutarisai ndaona pane mitupo miviri apa, hamusi muri imwe chete ke? ichokwadi sekuru tezvara nankwasi tezvara nemukwasha ichokwadi mukwasa ndokoni mukwasha ndeuba ndounoyo ndiwo katora mwana watezvara wanachenjeresa pakamwanya anzo uri kuoneka kuchenjeresa mukana uroti atezvara varege kuchaja pfuma yavo naye aiwa kuchaja vanochaja ko ini ndinenge atezvara mukwasha akachenjeresa ngachajiwe pfuma apa ndikangana-ngani ano ndipakasoni manje dare renyu vazukuru ndakaricherechedza riri kunzwisa tsitsi kwazvo. inango nkani wewe ndifuna kutsinza dzina Imwe pamusoro penhau yako, mamiriro akaita nhau yako iri kundituma kuti ndikuchinje zita iwe muzukuru. ndifuna kupasa dzina rakuchemerwa kuti tawabarira afiti Ndoda kukupa zita rekuti tawabarira vafiti. Asi unozvarira varoi naye muzukuru, tawabarira vafiti. ichokwadi ishuwa Kana zvichinzi tawabarira vafiti zvoreva kuti tazvarira varoi. ichokwadi pana misodzi vamatama ipere sekuru endenda Zakaria ndiani? Ani Zakaria ndiani? Zakaria ndine Zvakanaka. So kubwera kwamachita Kuuya kwamaita muchipinda mudare rangu vazukuru. uyu ari pakati mukadzi wako Uyu ari pakati mukadzi wako? mudzimai wangu waungerani Mukadzi wako pakudii? mukadzi wangu ndakatorora zvegore rapera iri zvekutoti taane makore maviri ndinaye asi kumashure uku dambudziko racho sekuru ndaedza kufamba nawe kutamanga ndi mukadzi wamachipesa Hanzi usamhanye sewete kuseni kaisingagomerwe. sekuru andipesa ndine Hanzi handing'anga ndine pindura mubvunzo umwe chete wandienda kubvunza. kana ndakupasa mupando tichisitopera Kana ndazokupa mukana wekuti enderera mberi kutsanangura zvese zvakaitika, ndini ndichakupa. Hakuna kumhanya kutsanangura zvakaitika. Ndofanira kutsanangura. ndikayangana uri nawo mukadzi wakuyamba Hanzi ndichicherechedza dare rako muzukuru uyu haasi mukadzi wako wekutanga. ndikayangana mukadzi wachipatro Ndakatarisa pagirazi rangu apa ndiri kuona uyu ari mukadzi wechi4. idzoni Ndizvo ka? ndizvo chaizvo sekuru wakuyamba udachosa mandara kuno Ko mukadzi wako wekutanga iwewe wakatanga kudanana naye paujaya neumhandara ari kupi? ndakatanga kudanana naye paujaya aiye ari kunze ndakasiyana naye ndoita kunge ndinomhanya nokuti ndikatora mukadzi ndikagara naye anobva atiza Hanzi ari kupi? Ari kupi izvozvi? ari kumusha Kumusha, ariko kumusha. kana ndafana kucheza uona uyu Hanzi nhau yandiri kuda kutaura ndeyekuti uyu mukadzi wako uri kuonayo. awira pakati apa dafiriseri Pane vamwe vakadzi vako vandiri kuona vaviri vepakati apa ndiri kuona vakafa. ichokwadi sekuru chichitika iwe wakakwatira Hanzi pane dambudziko riri kuitika pauri nderekuti wakaroora mukadzi. uyu ukuyamba pawakayamba kukwatira wachiwiri uyu ukuyamba karipo adakhala newe mukadzi wako uya ndopachita patupi paoitomas iye anobva atawa Zvandiri kuona padare rako ndezvekuti iwe une mukadzi wako wekutanga waukatanga kuroora pamusha. Wanzwisa ka? Wakazotora mumwe mukadzi wechi2. Mukadzi wechi2 uyo paakazvitakura pamiri pake pachikwana 8 months uyu mukadzi wako kutanga akabva atiza aenda kwavo.
uyu mukadzi wako wechipiri wakatora ndobva asara achifa nenhumbu. Wangu sekuru. Echovya chipo akura ndiani. Asi pagirazi rangu pari kubuda mazita evakadzi Chipo, Angelina naMaidei. Ndiani vanhu ava vari vatatu? Vese vavo vadzimai vangu vakafa, moda wacho umwe chete pasina kana kuchinja saini. Saka nokurwara uyu ndakazotora uyu zvibodzi futi kubva angoita futi pamberi. Ko mumwe mukadzi ane zita riri pamusoro rekuti Rostina ndeupi? Iye ndiye mukadzi wandakatanga kudana naye ndichiri paudiki ukomana nomusikana. Hanzi ndiye muroyi iye Rostina ndiye. Ko wewe ukaona nzeru kani paida chitika wakuyamba uya ona ukakwatira mukadzi anobwera eka. Ukhala mukadzi upombora ita pa oitomazi iyo tawa mukadzi pamiri paya kuchoka ubva firiseni. Ukhala ukwatira munango basi yanobva. Wenda patupi kuma oitomazi pachoka achifiriseni. Wewe uri kudziya here kana kuti fiti ndikuona. Hanzi nasekuru cherechedza zviri kuitika pamusha wako. Iwe ukatora mukadzi wechitu achiuya pamba. Hanzi pekutanga iwe ngodyara nemukadzi wako anonzi Rostina. Ndobva watora mukadzi wechitu anonzi Angelina. Handitika? Auya Angelina uyu wagara naye azvitakura aita pamiri pane 8 months. Rostina akabva atiza akaenda kwavo. Angelina vasara achifa. Nepamiri pamiri pane 8 months. Pakati atanga kubuda ropa wega. Angelina buda ropa pamiri ndobva pabuda ndobva afa Angelina. Rostina anga atiza aenda kwavo 1. Rostina ari kwavo hanzi wakazorora mumwe anonzi Chipo. Wagara na Chipo, Rostina akabva adzoka. Wagara navakadzi vako vavangani? Vavaviri. Chipo ndobva aita zvekare nhumbu. Nhumbu iye apa 8 months. Rostina ndobva atiza vadzokera kwavo. Chipo vasara achitadza kuzvara nhumbu ine 8 months ikatanga kumurwadza. Nhumbu iyoyo ichibva, Chipo ndokuchibva afa. Rostina ari kupi? Ari kwavo. Ndobva wazotora mumwe anonzi Maidei. Rostina ndobva adzoka. Adzoka Rostina, Maidei ndobva aita nhumbu. Nhumbu iyoyo apa 8 months. Rostina bva atiza kuenda kwavo. Maidei vasara zvekare achifa nenhumbu iri pa 8 months. Saka iwe nepfungwa dzako uchizvitarisa, muroyi ndiani? Apa uya kudwara afuna kufiriseni. Iko zvino wakazorora Sekai. Sekai akaita pamiri pake pakasvika pa 8 months. Apa asipara choka mwezi wapera. Hanzi ndiri pamiri pake pakabuda mwezi wapera. Iwe uyu ndiani wako? Uyu hanzvadzi yangu. Iwe mukomana hanzi ndiani wako? Uyu hanzvadzi yangu. Uyu ndiakuraisa vanhu. Uyu hanzvadzi akakutofa komwe. Ndakavaudza tsana ndikati handei kwasekuru Tasvo. Hanzi muroyi mukadzi wemukwasha wako mukuru anonzi Rostina ndiye akakonzera pamiri pehanzvadzi yako Sekai pabve. Izvo zvanzi Sekai hasi kurarama ari kufa, ndiye kusaka runa ari kungobhridha bara ari kungobuda ropa kasingaperi kubva pakabuda. Iwe uri ndani musikana? Nhai Sekai hanzi wakadii hako nasekuru? Makufa kana varuma? Hanzi nyaya yekuda kuroorwa kaema kufa nawo varuma. Sekuru mubatsirei tatekuru. Sekuru kumbirawo tatekuru. Sekuru Tasvo. Kumbirawo sekuru. Mukadzi wacho wandinaye wacho iye Rostina kana nyangwe zvete sekana pandiri panapa. Haana inongorova kurovera iye. Ndibatsirei sekuru, ndatambura mwana wedu. Sekuru. Asi kwese kwaifamba profita kuchano waifamba naye kwa domuza tipinde kwa Tasvo atatani. Hanzi Rostina ndiri kuona kumwe kwese kwaunombofamba uchienda nevakadzi vako vachitambudzika kusvika kufa, anombouya uchimbofamba naye anobvuma. Kupa ukamutanje kwasekuru Tasvo akazvigamuchira sei Rostina? Ndosaka ndatoona tsana vangu vanhu vakatondiudza ndikati Tsano onai kuhwara kwaita adzimai ava ndakuchifamba nawo futi kwese kundaifamba naye, asi kuya kwandaita kuno akaramba nzi ndikaenda hweno ndikaenda kuhama angu ekuti ndakazongouya ndega kunoku naTsana nemukadzi mudiki. Akaona kuti kunoku ndaonewa dhara, kunoku ndinokwanisa kunongewa kumwe kwese uku kumaprofita kwana Musingezi uko takaedza but
angasingakwanise kumhonga kunoku sekuru tazo wavanongewa please sekuru ndatambula ndabata maoko saka yokwese kuti vaigonere iye pangasingabatiwe saka yokuona kwako kumaprofita kwese kwawaienda uko vachitadza kubata Rostina waiona kuti vaikugonerera matambudziko amatambudziko anga asingagone sezvo iye anaenda kuchechi ndaingoti pamwe usaomberawo tinyatsunzuka alright iye aienda kuchechi saka nokuenda kuchechi ndaingoti pamwe uyu anonamata angaite izvozvo ndisingazive kuti aitondivharawo 14 pasina chandiri kuona saka udazoziva tani ipapa pamwe kutotaura apa ndopandikutobanganuka hana kuti bangano kana fisi kuti bangano kuti Rostina chaiye ndianga ndikwazire vanhu ndaugara ndisina mukadzi ndisekuru Rostina chione vana naye handina kana mwana naye saka vakadzi vako vese vakapera kufa hapana kana ukaita naye mwana hapana seku saka utori na mwana ukauya ndakutochembera vanapa ndichatuma wayani kuti mvura iyo kana ndinopota fozha nditorerewo kamoto apo ndakuchembera iyo atedzwa muri dani mwana nyapa atedzwa ranzi muri kuti kudii nazvo mwana wenyapa nguva yakaoma inini chekutaura mukwasha wangu handina ndadongoti hanzvadzi yangu ipore ikasapora hanzvadzi yangu ikafa tinenge takungoramwirana ipapo nekuti ndakambova muudza mukwasha uyo handei kwasekutasu vanopedza zvese saka ndikutotenda nhasi kuti azvinzwira wega kuti sekutasu vabata muroyi wake saka ine ndakuzivawo hanzvadzi yangu ndiyeyo ngachionawo zvekuita handina mashoko yakawanda ndinotaura pamberi pake mukwasha unozomuramwira afa kodi muramwira karumpera aipapa kutonzwa tsitsi nekuti tasara tiri vaviri ndisaka ndatirega tifambe tese akafawo yeyo ndasara ndega saka tasara tiri vaviri saka ndiri kumuudza mashoko aya nhasi mukati medare muno kuti kana iye hanzvadzi yangu ikangofawo iye ndiye achaona zvekuita nekuti ndakabvira kudhara kumuudza kwasa handiri kuzvinza sekuru Sano patasvika munomu ndofunga maita chido chakanaka unakamubhadharire kuti ndapere mukadzi hanzi nasekuru kuti ndirape mukadzi wako uyo unokwanisa here kundibhadhara zvandinoda zvinoenderana nemishonga yangu ndinoenda kuno ndinoedza sekuru kandinako kuno kuti tumbuzi ndapedza tumombe ndakatengesa dzinokwana kuita 9 mbuzi 3 uwere hapana kana kuita sei pano kuchinja saka apa nemombe 2 dzasara ndikatengesa pamwanga ngondinzwirawo pandinenge ndauya napo ndichibhadhara kuna sekuru ndikakurapa akapora unoita sei hanzi ndakamurapa mukadzi wako akapora unoita sei unoya kuzotenda sekuru kuti unozere kuti uyu Rostina ana munhu wachikazi anongomupasa mankwade kuchosa kwatuti kwacho hanzi unozviziva here kuti mukadzi wako anonzi Rostina ane munhu wake wechikadzi anomupa mishonga inouraya vakadzi vako hapana chandinoziva sekuru adapasiwa namwe mukadzi akuchoka pasipecha mukadzi ndifiti asi ndikaona dzinanake apa akuchida kuchemera akubedebedza hanzi pane munhu wechikadzi anonzi kubedebedza ndiri kuona ari kubuda pagirazi rangu apa ndiye anomupa mushonga saka ndaifuna uyu Rostina abwerera kubedebedza timalize ngani saka ndinokwanisa kurapa mukadzi wako woita zvakanaka asi dambudziko kuti ripere ndere rinoda kuti Rostina auye pano neching'anga kadzi chake chinomupa mushonga chikubedebedza ichi ndikwanise kuparadza mhiko dzavo ndiye kuti vakadzi vako vawane kurara alright sekuru ndatenda ndingafarewo kuti ndigare pamwe ndingawanewo mwana ndakura ndatochembera zvisina mwana Robert unofara zvakanaka Robert une mashoko here ekutaura nevazukuru vanodara ndakada kubvunzaiwo Tsana kuti mukadzi mukuru munomira sterei inene mukadzi mukuru munoziva chinoitika kana ndinenge ndakajiswa kuti umurambe unobva watadza ende unenge uchitoti pamudiki ndianenge ari pasi mukuru ndiye anenge ari patopu but ndinenge ndakatojiswa pandatouya kuno kuna sekuru
ndikutonza hana kureruka kana iye wacho mukuru wacho ndakutonza kuti sekuru panduza apa kuti ndiye kutoshambise Rostina chaiye ndiangaite izvozvo imi mazviziva sei kuti makajikiswa kutadza kuti ndichingofunga iye ndichitadza kufunga munhu wete ndosakamubvunza wanga uchibvunza kuti mukadzi mukuru munomuda stirei hongu kana kuti kwete ndinomuda asi munomuda nekuti sendiri kubvunza chidaro tsana mukadzi uyu anobva pamba achienda paanobva pamba anenge achibvirei ipapo ndo chinondishamisa saka aiwa hachikushamisei munenge muri mese anokuoneka achiti ndakubva pano pamba pangu nepamusaka pechii chandikuona inene aiwa kuti chamuri kuona chamunoziva mukadzi uyu haana kubva kamwe chete ifambe mukadzi anokuoneka achiti chii ifambe nokuti anongoita kutiza panouya panozouya kuti ndiroone hana kuti mukadzi ndatiziwa hapana saka paanodzoka anongosvikopinda mba inene kana kuti ndivhunduka handivhunduki saka munonditi ndoita wototi wauya Rostina pandauya kuna sekuru mira akuna mhanya kuna sekuru mupedza nyaya dzako wega mukadzi kana auya uyu mukuru Rostina munongosvikotambira motomuti poto iyo muriwoyo bika tidye hamubvunzi kuti wanga uri kupi wanga uenda kupi kubvunza ndinobvunza asi hazvishandi chinhu ndinobva ndatonhora kunge zvanoti matumbo kuti ukapukuta ndebvu murume anopfavirira ndinobva ndapfaa nonzi kuseka namo serukai soko vakadzi vadiki vamwe ava vanoti chii kana vaona maiguru vadzoka iwe unobatwa ndebvu wopfa ava ko ava vanobatwa ava kubatiwa havabatiwe ndofunga kubatiwa kwandinenge ndaita pamwe anenge akatodhabhura kavha kwese saka vazopopota kuti kweyoyo munhu aenda adzoka anobva agara zi hapana chaanotaura saka ndebvu dzako dzinobatiwa dziri dzidiki so dziri so saka kumapostori vaibatani pawaifamba naRostina nevamwe madzimai avo kumapostori angu ndipamatomba nze ndaimunogeza muna mata hanzi mhepo iri kubva ku kutsanangura vasingatsanangure tanzwa muno mutategu mutasvura kutsanangurira iwewo mapostori aibva kutsanangurira wero mapostori kutsanangura hapana so unongonza kuti hai mhepo dzekukuteera o matomba achienda unogeza muna mata 3 days zvinoganuka but kuganuka kwazvene munhu achienda basi vanhu vachipera tsano vari kuti vakambokuti hande kwasekuru tazvo ya pavakandoudza tsano kufunga handina kupikisa ndo pandakazotovhurika pfungwa kuti kune vamwe takatozouya tsano ane foni anzi onai mavhidhiyo yatsano ndikati ndokupika uku kumberimberi kwarari kunani anzi tarisai pakanyorwa si apa ndati pakanyorwa si Zambezi Mozambique na Zambezi munogara munobva kuMozambique kunonzi kuna Zambezi handiti ya radi ya Mkumbura area yeMkumbura madiamento kuri kuMozambique na Zambezi ndizo kubva anduza ndikati manje tsano tinokusvika sei anzi aiwa kwashi inene pandinapo tsano wangu havana kushupa pandinako ikaka kasendi imime utsvagayo pashoma tiwedzere tikwanise kuenda kuna sekuru ndokuya kwataita usatsano wako watokubatsirawo nemari yekuti mufambe kusvika kuno noti kana ivo vanongo kana kumagariro edu handisanda popotedzana navo kana kuita sei pandinenge ndashayiwa vanondikuasha batsirika nebaba saka pawakazoudzwa natsano kuti takuenda kundobva waudza Rostina kuti tinoda kuenda kwasekuru tazvo Harare kuZimbabwe ndikati mese matinofamba tinomboenda kana kuchiti hande ndakaenda kunonzwawo pamwe kuti zvakamira sei tinoenda apa pandakamuudza wendo uno hande kuna sekuru tazvo akanzi kupe kuZimbabwe handina chitupa ndikati aiwa hatisi kuenda kwamuzvete unotsvaga zvitupa so tikaenda kuna sekuru tonoona na sekuru bvanzi aiwa handisi kuenda ndiri kuenda uku ndikaenda unoonana nehama dzangu pane vamwe akabva kupi side group mchakuziva zita racho kuna hwere kuna hwere si munhu
singaziwe kuti kuno anyuma udala kuti uku ndenda kunonongewa Tikaferuka. Saka ukasvika uchamuudza kuti kudiro sina nezvedarira kufambira kuno. Aiwa ndinomuudza kuti uku nekuti sekuru urangana sekuru vati Rostina ndiri kumuda kuti auye pano nakubedebedza shamwari yake yechikadzi inomupa mushonga. Uchanozvitangira papi? Ai papa ndichakumbira futi kuna sekuru kuti vandipe ndikangoti ka anobva ati hande Kubedebedza unomuziya shamwari yaRostina. kubedebedza ndingamuzive nokuti anogona kuchinja rimwe zita nenge riri pachitupa Tsano vati vanomuziva, unomuziva. Tsano muudziye kuti ndiani. Muziye mchembere uya anowapa vanhu mushonga uye Tsano. Mukanga? Wekupi? Wokumusoro uyo. Unogara kumapeto kupedzisira uye. yakasene ndaziva Ani mazvinzi. Saka makavatarisa vanosumuka here uya kuno? vanouya Alright. Mbuya Casten. Akubedebedza ndivati tikuda pana. Ende ukoda kuzodedza machoro wazogadzira mushonga wa vatanga vakwanisa vatatu vamutarisi. Ende kuimba rumwe pakati apo.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.